Ngala nguwadzana emanewe. Ngwadzana emanewe. Defendant Sarabanda. Statement ichi wadzana emanewe. Ndirikumhangarira Sarabanda nechikonzero chekundirwarisa ndichienda kunguva kasingagume uye kubva nhumbu. Usarabanda wati handizvizivi ini. Proof pavaienda kumanga kwachona ndine proof yacho. Una proof? Ndiani wangu? Ndimaiguru. Maiguru pai? Mukadzi mukuru. Oh, muromo wenyarume? Anakuya. Wai? Pamwana socha. Muromo wenyarume? Kwetu. Sumori? Kumanga kwawaienda? Ndiwe Maiguru? Ina ndingati ndiri Maiguru wake because asati ndaziviswa kumba kuti murume ane mukadzi. Ini nanongondudza kuti ana mukadzi ndiye mukadzi wake zvokuti takasanganiswa tisati adi. Iyo unobva kupi musha? Kuzvombo. Kupi? Navata. Koiwe? Kwedu kuMalawi. Uri mumabwidi? Oh. Hausati waziviswa? Handisati. Hausati? Handisati. Tomira igara pasi tiwe proof yawainayo satapinda munyaya. Wati wakafamba sei? Chakaitika ndechekuti last year muna February ndakatanga kuenda kunguva, saka isu vachinambonyanya nezvitarisisa kuti chingava chii. Kusvika tazoona kuti zvane zvakutosvika ku4 months ndipo vabereki vemurume nanatete vari pano here vabereki vemunhu? havana kuuya. Pana bamukuru Babalandi. Babalandi ndiani wako? Ndi bamukuru. Ngomo wemurume? But ndakambofamba navo ndakavaona kawanda pandakaenda mumusha. Takafamba kumapurukiti akawandisa. Vachingotaura something. Vachiti vakandibatsira zvinongoita kwechi 2 days. Maiguru vanga vakambondisendera message yekuti uchaudza vanhu pamurume pangu wangu handidi munhu. Saka zvakazoitika ndezvekuti tichingofamba takafamba kwakawandisa kuti mari yakabuda yakawandisa yasingafambi ndega yaita kutorwa nehandi. Ndopa Maiguru vazoti nandichadi naindirangu mushure pane muprofita akati pane zvichabuda zvega pachena kwawakagadzirwa maybe ndokwawangakwanisa kubetserwa. Maiguru mbva vati havachadi line. Ndopa murume wangu atora line akaisa mufoni. Zuva iroro ngange nsekuru Mwanzi ndovatanga kufona zvinzi mishonga yenyu yaita uyai nemari yani nemari yangu. Murume wangu bati handisi muridzi wefoni. Ndobva yazofona futi n'anga yamanheru zvikanzi madii zvikayo ini ndini murume wemunhu amukutaura nani nezvake. Saka murume wangu zvaakabva ita bati maybe ndokune problem handi. Tichinosvika paipaya sekuru vaivaya ndobva uyatsanangura murume wangu kuti ndini murume wasvika Sarabanda vega vakabva totaura zita rake. Zvikanzi mukadzi wenyu itsotsi pakuti ndakamubatsira but achada kubhadhira mari yangu yakasara. Kana mudani wakaregerei kuzokurapa iye yakasara anozane iye mwadza wacho sezvo anga aona kuti customer yakaisira kuona kubhadhara anokwanisa kubhadhara auya ka akazodii kudi kurapa kwawakaroiwa ndopandiri kuenda pa. Ndobva vati bhadharai mari yakadi yakasiyiwa neavo. Vatabhadhara mbavataura zvese zvikaindi ndakaita zvese zvenhumbu ndikabvisa nhumbu ndikaikuisa jeko ndikadii tikaini ndakukupa mushongawo tikabhadhariswa kuti imwe mari umunomwa. Ndobva kwanzi munzondifonera after 2 days zveshuwa pa 2 days izvozvo zvakamira. Ndobva murume azobata mufuti mushonga kumba. Ndobva enda nawo kwasekuru vayasvika ndabata mushonga wayo kumba zvikaindi ndakamuva ukuthi anopfeka ndozvokonzeresa kuti uyadi. Ndobva tazokuona tazvisopera mbva tadzokera kwasekuru yana isekuru zvinhu hazvisopera. Murume ndobva abvunza svika sekuru ndimi makanyora dhola here randakaona kumba. Indakatoriverengawo dhola racho rarakanyogwa mazita kutangira pana mai nanasisi nerangu zita rariripe pano. Sekuru yavo kati ina ndiri dhola iro handiri handirizivi.
Ashanda mukudza nje kuti mukadzi wako anofamba kuno kwakadi kwakawandisa because akauya na mai kweve kuti aigarife ndo akauya nakuno. Ndange ndobheti inini ndine matsamba chero mukada kuenda kunomangara ini ndomira nyaya dzanyu ndomira nyaya dzangu. Saka inini maiguru kana musana wazawafuna maiguru ngatigadzisane nyaya iyi. Maiguru kabva vayangerisana ndobva vamukira kupolisi musi weTuesday vanondimangharira kuti wadza ari kundotuka. Asi ndobva ndafonерwa nepolisi ndikandokwanisa kuya izvezvi because handambovatuka. Ndobva kwanzi aiuya mangwana na8 ndasvika na8 maiguru havana kuuya. Mameseji avanga vakabudika anga asiri angu. Polisi yakabva yaona kuti mameseji aakasendwa nemunhu anonzi Vimbai wachona achiva mwana wasisi vavo ndiye vakashandisa foni vachizvituka. Ndobva polisi yaniti vhura chidhoketi. Ndovada kuti mapurisa inini kuti ndivhure dhoketi panapa handipori. Zibeta ndinde kwamama wekuti maybe ndinokwanisa kunowana rubatsiro rwokuti ndipore. Ndikavafonera maiguru vakati indanomhangara kwamunoda. Alright, ufamba nani? Ndoya na kuti wangu na banko. Kuti wako hapa. Sunga. Ndiwe hanzvadzi yake? Uri kuwaira kuti hanzvadzi uri ndosadatrega ndiwe pano ndizo. Handina chandinotombosiva nezvazvo. Hauna? Asi hanzvadzi yako? Iye hanzvadzi yangu. Ko ava ndivapa? Ndibaba vangu namai vangu. Baba wako ava? Mwana wako uyu? Iwe? Ko uyu ndimoyo. Ko wakatadza here kurapisa mwana? Pamusoro idare guru ramambogosero muranda wenyu ndinopindura ndichiti ini nyaya idzi dzanga dzisingasviki kwandiri nokuti vanhu ava vava vachangobvisa. Saka ndakatozozviwa izvozvi ndikakumbirawo kubasa kuti arega ndinowa kuti nguvirese. Kwa iwe mzukuru iwewe sezvo uri webest wemwanasikana izunga iwewe wakaregerei kuti muzvitsvakisisa? Inini mwana akandiudza kuti ndiri kurwara ndikufamba kwenguva isingaperi. Ndobva ndadana munyai akauya neakuzovhisa. Ndobva ndamuti mwana ari kuti ari kurwara saka mabodi kuti mufambe nemwana wangu isati ndatora matanho ini mwana sawa uya yandakamutuma ndobva aenda kunotora mukwasha. Mukwasha wangu ndobva uya nemwana wangu ndobva apauya mukwasha wangu ndobva ndiudza kuti aiwa mai isusu tataziva kuti mwana wenyu unogoreswa nei saka chazama kumurapisa. Mukadzi wangu mukuru kwanzi ndiye akaenda kwamanzi kunoita zvakaita vakanditaura iye mukwasha mukuru ndiyakatondiudza izvozvo. Ndobva ndati inini zvakanaka mukwasha ini handigoni kupinda mukati memusha wenyu zvamakandipa pfuma zvakatikona zvakadaro imimi severe ngavauye severe ngavauye semhuri vatore mhuri yavo mugare pasi muonesane kuti modini mwana. Severe ndobva auya handiziti vakazodii pamusoro pazvo. Iwewe murume wako wakaguma kunana irini? Kuonana sei? Kuonana naye. Zvekutaura. Andini. Haikona. Uri kugara kupi? Ndogara kuBJ. kuBJ. Nemurume wako? Kwaregere kuya padare? Inini ndandamuudza nditi hanzi ndiri kubasa kwedu ndakarambidzwa kuza. Ko uyu anogara kupi? Handisi kwanogara. Wewe unogara kupi? Ndogara Question. Uri kuwaira kuti munhu yakataurwa? Ndikutozvinzwira pano. Haungasazvizivi? Wanza here? Murume wako akati akatoroora. Saka iwe kuzvigamuchira nekusazvigamuchira ofuna kuzvitengesa tata mupolisa tata upongoleta ngapa sitengesi muntu hayi mupolisa ukapongolete kunjalo kalete kunjalo ngokweproof yedale asoka mama
visa musi wa 2 December mukwasha. This is okay. Akabvisa. Saka watoone na maini. Watoona maini kuzvida kana kusazvida izvo unenge wakuzvibvunza kurumo wako. But tiri kuti iwewe you are being implicated pakurwara kwawadzanai. Iwewe wadzanai wakamuziva rini? Ndakamuziva last year. Munani? Kufunga gore rakwe riri pakati. Ndipo ndakatanga kuzone zvake ndatobata mameseji mufoni yemurume. Ndobva titanga kunetsana nemurume. Ndokuziva kwandakaita che ndakangoitawo munhu kuti munhu anofambidzana nemurume. Yeah, but phone yako haisi kubata kani. Naura iwe gwada. Zvairi kudai. Toda kuti mwana arapo. Takutoita zvokutotsvaka iye mwanza wacho uye pano. Mwanza wacho uye pano apandocherwa samanisi. Arape mwana uyu ataure kuti iye mwanza wacho ndiye akapa muchonga. Arapa akanure. Murume uyu kana iye gwada wacho achida chipari. Naye anotobhadhara mombe yekuripa uyu panapa. Yekuti vana mainini. Ndochivano ka. Kunda musori mudzimai wangu. Uyu wako. Imi muregera manje kuva vana. Because nyika ino vakazi vawanda vakazi kufura varume kangori kakwara. Ino kana kutorora vakazi 20 vamwe pombi. 20 nokuti vakazi vadiwa shoma vakawanda kufura varume. Saka mugoni kurwira varume kunze kwenyika uko. Kunotori dzimwe nyika dzevakazi vari kutoprotesta kuti tikutoshaya varume vese kunana Germany ndinazviona. KuGermany kuti vakazi vari kutohaya varume nokuti varume vashoma. Antonoona. Saka hazvisi zvenyu izvi. Kwawe masadza andi ari achibva wachienda kwamainini zvese zvichifambirana. Yes, Bwana. Ule mkulu mulo. Yes, watiko mkwewe azwasi. Karabasi. Tesoro. Iwe mira, mboga mira. Ya inino kutouya kuti ndiwe ndizonzwe nyaya iyi. Ndachida kuti ndinyatsonzwisisawo nokuti unogona kutaura. Usingazivi kuti pamwe mukwasha wako akaroora kana kuti haana. Ndosaka ndakaramba patakabvunzwa statement pekutanga patakauya pano. Ndikati gai ndiende ndinozvinzwire kuti kana inini ndochitangawo kuti mukwasha unenge uri bhuru chairo. Saka inino baba vacho varipo. Usina undipawo. Iwo akandipawo. Kundiwinza futi kuwanika pano padare. Nekuwinza mwana wangu pano padare. Exactly. Neniwo futi ndakutotozvimiririrawo. Aungatazi. Boza wato implicate. Yes. Iri ndakatokutarisa mfanana. Ndikutoti mhuri yevaroi iyi. Because wanziya zvazi yako muroi. Kondogoli. Saka kurava kuti kana azvazi yaro yaka. Leo toro. Zvakafanana azvazi kauraya kana kuura. Leo unenge wauraya, unenge waura futi. Saka zvofanira kutogadziriswa. Uyu mwana haana mhosva. Naye ari kutorwara. Isn't it right easy kuti waroorwa woenda kumwedzi kasikaperi. Handika yango uri urwere hupi varume tofanira kuhwawo tsitsi. Handiti tofanira kuhwa tsitsi. Handika uyu naye futi kana yango akaroya haisi mhosva akagwadziwa wozi akawana mameseji murume akasambudira pachena. Saka kubudisa zvinhu pachena kutomboroya kuti zvidi zvienderane mangwana tozoenda ipa aiwa tinongotaura na hatisi kuda kuti wakati wakaroya but we are giving it as an example because waimplicatwa mwanzo wacho akasauya. Handika takutsvaka someone who is independent wokuti arape mwana wayo. At the end of the day tochigadzirisana nemhuri because basa redare harisi basa rekuputsa. Mukomana like we are saying kuti no ane zvawakaonawo apa hapana munhu anongoroora chipari ka. Vamwe vane mashavi echipari vanawo vamwe vanosvaurwa kuchipari sesu isusu nyange ukazondiona
ndivakadzi vakawanda ndosvaro kuchipari haisi mosha plus ndiri mambo ken handirambizvo nyange ndikada 10-20 ndiri mambo so tiri ngoti ava uyu mukomana Gwada uyu tomuda pano padare mudare pano as a matter of fact tichatoita emergency court pressures ende Gwada uyu will pay for the emergency party umwanzani haumanza se uyabhalelisa samanisi anowe kunewe kumanza papi vanazimana nokuyi Gwada anoita offer weekend ana ofu kana anyorerwa tsamba yeku achatsvaga ofu ayo hadroke totogona kutaura nemagodoro magodoro totaura naye kutora Gwada wako panapa hazvamako hatina basa hapana munhu anandozasa ana ofu totomuda pano bhozi hazvina zvazvobatsira iwewe ukamuvharidzira unoramba uchinzi nhoroya usamuvharidzira tarisaona hanzvadzi yako izosobhita vakandisira meseji yekuti une nhumbu dzaunobuda asi haisi nhumbu une maronda mumudumbu nyaya dzako ndodziziva unadzo handine ndakatoenda uskani yamunayo meseji dzacho unadzo wanga walauli ikwewe Gwada poindi yangu yanga iri yekuti semunhu watumwa takagara pasi taona masamanisi namambo yekuti uyo ari kudiwa kwamambo yekuti aroya boyo watumwa ndobva tacherekedza sevanhu vanga vagara semhuri tiri vakomana 10 vemhuri 1 saka tiri vana vemadzimai 7 vanokune vasikana kune vakomana vasara 13 vakomana vasara 10 saka pa10 hwedu takavhunzana kuti pane munhu 1 ere anoziva nyaya yemunhu vose vakati vose vakati hapana asi waiona here iko zvino ndiri kuiva ate zvara vakavawa ndambe vakava ndiri kuiva asi vaaamatiri mwana uyu watouya unozania ndiwe maimai teremu wezotaura tezvara utaura wezvavanotaura asi dei muchizvinhu zvazaitiwa zvakanaka uyauya zvakanaka nyaya yakadai yange yaiviya kudare edi takatsvaka kabudare zvakaaaasinokuti hatimuzivi tongumuziva pano kadai amukuru pandakauya kumusha Gwada akauya nemi pamberi penyu handiti akati uyu ndiye mukadzi wangu pamberi payo baba mukuru ndobva baba mukuru vamubvunza kuti vakadzi tu uchavagona here iye ndobva atoti kwemi mune vakadzi vangani ndakaenda nanatete kumusha baba mukuru ndakanovaona baba mukuru baba landi vanondiziva uyezve panguva yataugwa nyaya iyi mai vangu vakafonera 7 vavo mai vakauya kubva kumusha pavakasvika kumusha mai guru vakabva vadzinga mai svika ndidi kukuonai kupi kunokumba kwangu ini ndikatora mai ndikanogara navo kumba 2 weeks mwana wavo asingakwanisi kubudira pachena mai vakati kana uchitya kubuda pachena nyaya yakambotaukwa regai ndiwe rigadzise samai mai vani mai vemurume avo vakavadzinga vakati nyaya idzota ndidi kudzinzwa vakauya vakagara mumba mangu zvokuti mai mukwanisa kuvafonera izvezvi vanokuudzai vari kugoka hapana problem iwe Gwada iwe tiri kupa samanisi tiri kupa samanisi raGwada rako iwewe ramai vaGwada handika hamunoti muno imimi muchauya sei samanisi ramwanza richaenda nemupurisa handika zvatoda kuita toda kutokubatsira isusu hatirene nenhaura dzakawanda wanda tiri kubatsirai iwe patonga uchiramba kaiwe kuti ndounonzi mai mike but mameseji aripo ka
ndinakuramba kuti ndonzi vemaiki but wakasenda mumessage kuti ndizosenda mamessage aiwa uyu ndiye angatanga terera ka mai maiki terera wakasenda mamessage message ndakasenda chimira ipapo tarisa ona kusenda ikoko uraza kuti interest munhu akangwara ka hauna nkiri wewe you don't deny kana pane chaunoziva andika toda kubatsira tisingasanganisi mafamilies. Now you know that your husband is born in a polygamous family. Terera zvataura nemurume ati tiri vakomana 10 vanozvarwa nemadzimai 7 andika kurava kuti wacho aibvunza umwe wacho mukoma wacho akaendwa naye neuyu ndiye akataura kuti akabvunza kuti madzimai maviri unovakwanisa here iyo handinoona hausaramba kwana mani saramba akaitika nhamo panouya akauya nomusikana handizivi ndiye manje ndiye akaita function isakumashure maoko akoyo akaita function yemusha yatanga tinayo saka kwai pano umwe wauya futi pano ini ndikaubva ndikauya kuno kwemunari December ndimai vari ndikapopota uyu mukadzi aripo kuti zvaunoita zvekuti kana uchiuya kumusha kufunction wosiya mukadzi uchiuya nemahuri hatizvi ndimbozviona futi hatidonchiona zvawakataura izvozvo unofanira kutokumbira regera kumurova nokuti unotori mhosva iyoyo yekuti watuka wozukuti ava nditezvara nani nambuya vako iwewe itofuka mabasi zokurumidza kwada fuka mabasi kumbira regera kunana tezvara wako iwe wati ndowatuma fuka mabasi fuka mabasi kumbira regera kunambuya natezvara apa fuka mabasi ava ndiyambuya vako natezvara wako umusazi wawaziva kugamotori iye musikana wacho wanoona ndiye wawaitikumbira regera kumazavataura tende mberi kumbira regera kumbira regera utaura navo uchitaura navo wakavatarisa ani baba namai ndibaba namai venyika ndivatezvara ausikuwerekauchira wakavatarisa uchikumbira regerero ora ndiyazofukama tasana isai mabvi pasi tarisana chitarisana avo vanhu avo chiita uri mukwasa mukuru iwo ombera kuti kana zvaita nemuno wako handiwazindi watuma ndiwewe ndiane mhosva musasada kuvhara mwana weyu meso ino muchizoeka mamega muri vana vechiparika ini kana iwe wataura wega ukati isusu tiri vana 10 vana vemadzimai 7 saka hati zvinhu zvakadaro so varume hazvidi izvozvo right uda kudini sumuka musoro wevidare pane pandanzwa pachinzi pakauya mai ndakavadzinga mai pavakapedzisira kuuya ini havana kutondudza kuti vari kuuya murume wangu ndiye akatondisenga akanondisiya pabhudhi vake kugokwe achiti anzi mai vangu vauya vari kufambira nyaya dzemunhu uya wanda ndichidanana naye but ini ndakavaudza kuti munhu uyu handichadi because ndiri kusangana naye maoccasions akawanda mumabhawa saka inini munhu yauya handishadi nezvake saka iwo sara wakagara kupi kuno kwabhudhi ende ndakagara pabhudhi vake uri muswani handichazivi kuti muswani pakapedzisira kuuya papo vari kunzanzi vakagara kumba kweava inini havana kutovhira vandudzo vari kuuya kana kuti vari kufambirei kugova ne 2 months vavo ende pamakaenda kugokwe dhee rachona tinotoriziva ravakanzi vakati zvoni handiiti zvevanhu vasina basa chichichiva chipopota kugokwe makaenda mega and then murume mubvazotera kupi kugokwe kwavanga vari vana vachiudzana asi zechipare zvindisinendema mukati vatazvina basa whatever iwewe kana wakangwara chiziziva apa iwe hanzvadzi
foni iyi ine mamessage akasendwa nehanzvadzi yako aya iwa mamessage atora ngokuverekera briefly kuti uone gara pasi isusu tiri kuti handika nhauro yevana ava haina kunyanya kushata asi nhauro yekuti vawirirane vasolve problem kana uyai vavandira ka ivo vanofanira kuwirirana vakomberane murume wetsotsadi aiti munhu kwai bcause kana vakadai vachirwisana achatora futi umwe iwa mai mike ndava ava ndo vakataura vakasenda message kune uyu vakati hauna nhumbu dzaunomboita enda unorapa maronda haunawo mudumbu takadzidzwa nyaya dzenyu uyu ndakasenda message uyu kubva ati o pakanaka asi proof yekubva nhumbu yese ndinayo chero kuchipatara eve proof mofunga hatizivi here zvamuri kuita kunyarara hakusi kupusa ende nganga yenyu hainyepi ende muprofita anga kunyeperei vasingakuzivi ndiuyu manje anga akuchipindura akazotaipa futi kahandika zvemaronda ndonzva nemi kana muri kuramba kuti muri kuzviita hatifambezve munhu wese ari paplazi munhu kana ane maronda mudumbu anobuda ropa here pamwe ndisingazii mundibatsire ipapo enwe makati ndisakufonerei tosangana kwamambo ezvisaid kwamambo everything will be I have a scan as proof kuti maronda ari pai chaipo pasingaonekwe nescan hameno muchatitsanangurira uyu ndakazenga kusenda mamessage kupi but zvese izvozvo izvi handikani zvinisani basa rese vana vari kuvira murume tsotsa hama dzemurume matsotsa tarisawo ambuya vanoenda uko vonozvichenura handika uku vasendeka handika pane kuti ambuya vanofanira kuuya nenzira yekubatanidza vana vapi vese bcause ambuya muroora naye sevavava mumurukwane wakagwada ani wazviwa here uri kuwa here isati tonge matarisi zvamunoita gokwe yatiite izvozvo totonga toazotonga chako ukangonetsa tetokuda kuti kusaiza kana neugokwe ikoko toka kuvinga saka hatiti zvokunyepedzera kana plus kachigadzisa vanhu tinogadzisa vanhu sezvozvii mangwana munofanira mwana uyu neuyu vakaonana handika vanofanira kuwirirana because they came for a common cause vakauya kwagwada for a common cause yekuti vakavinga murume vesa saka tiri kuti isusu iwe wouya nehama dzako ugwada masamana anonyorwa woropa mai vako uya pana woropa mununa wako uya pano iwe wouya pana uyu hanzva dzake iripo haidisa munhu munongodzoka sezvamuri ava vanongodzoka sezvavari mwanza wacho unotipa information yamwanza mupurisa wopuwa mari unotora mwanza uyanaipa kana iri n'anga inorapa inofanira kutaura chokwadi ichawana dzimwe tinadzo dzakawanda dzakamumirira tinadzo zura haya n'anga dzakawandi togona kudedza vanhu vekuguruve togona kudedza vanhu vekumuzarabani hatina basa rezven'anga kaisu ivo vanofanira kuratidza kunyanzvi hwavo handika because uyo ari kuti vakaenda kwaprofiti handika vakasvika kusvikaramba asi dakwa kuri kwedu isusu kumasowe taingoita zvemasowe munhoni upora but vari kutaura kuti vakaendawo kuri kupi kumasowe ikoko zikaza urapiki rukuroyiwa rin'anga so ndo zvatiri kuti toda kuti zvese zvidi zvigadzirwe mwana uyu naye arare muzvakanaka haisi nyore kuramba uchikuda ropa mani haisi nyore haisi nyore zvofanira kupera izvi toziva kuti on another page hani ndizvo here wazviwa gwada wavhunduka sumuka nei nani hauzive wataura nemusikana but haanganyepi wataura wani kuti akaya nemusikana but hazina nabasa gwada muro terera haugoni kugwaziva mwana uyo anotori muroora kumba kwenyu proof iri ipapo
yekuti mununa wako akatodorora iri kha akatobvisa mari ende ava vari kutotaura isusu mukwa vakatotaura nemunyaya yekuti hamwana kana tichirwara isusu takadla kudhara imi mozotirapisai mwana invari right kozi kana ukarodza wongoramba uchizoteerera here ungazopinda mubedroom memukwasa here hazvizodi zvazvake saka mufana wako iwewe gwada ndiye tsotsi iwewe iko zvino wakudzokera ndiwe mukuru handi ndiwe mukuru ka kuti wakudzokera iwe unoti abamini wakandinyepera kapaya mainini vanhu asangana navo ene proof yekuti wakaroora ndinaye ndakaiona hatigoni kukupa hako ngozi southside nhauro dzako iwewe dzako zvauinadzo ndezvemununa wako ari kutiza responsibility neuroyi uyu uri kutaura dai anga ari murume aifana kuuya wamira nhauro dzake saka iye atizaita umbwende wauri da kuita iwewe kana uri mukomana mukuru wemhuri yacho iyoyo ziya kuti matsotsa aripo mbwende dziripo saka mirirai chokwadi mwana waarapike kana mufana iye akanga auya kumba akandiudza shuwa chokwadi chokuti shuwa pane zvaakaita nezvaakadii ikagona kuudza uyu mukadzibva ipapo ndiuya kudai patitarisaoneka gwada ondimirirai gwada iko zvinoasi wakuzviziva saka ndichiti ndimirirei kusvika tagadzirisa nyaya dzacho isu hatikumiriri samoni rako iri tiri kutokupa bana rako ari kuzouraya normal cotton land lava dzavachero kokwenza whilst they are doing indaba yakona dzavachero kokwenza vanofikwa nemwana ikavangozi ngavaitese vanhu kwava vakata zvokutamba mwana anobhilida akafa ikavangozi mukana wekutoti mutogadzirisa pano pamapo zvinhu zvenyu dambudziko waita gwada ndere kuti uda kuziva maningi unogara kwani kokoka ndogara wanzalani kwaiti wendlalandi what 19 okay uriti urisabhuku uchameni wezanga urisabhuku wandlalandi good ndlalami ndiwani mango ndewa ndiyedimeni wani mango sawane mango chifu idisi ndine mango ndine mango wamufana uyo kutsika munhu okay isusu ndisabhuku gwada toda kuwandiwoniyo gwada kuchindere kunoku kunonzi inyoni chaira wadhara ukuwa here chindero nochiziva good zora vachishiri kana vana vachinoenda kudondo vachinovhima paya vari kuvhimira vanhu vakuru kana isusu tikatsamwa gwada unopererwa nemombe nyange une huro yekugoko yakakupe apa unopererwa nemobaba saka toda kukubatsira iwewe kuti usapera zvoo zvauri kuti unazvo zvevana vako zvako iwewe tinogona kuzvikonvheta kumununa wako wataurwa vari muturumani wechipare tikutorekota kuti mamai 7 vamwe vakomana 10 togona kuti wateverera vese muri 10 kusvika zvapera but hatidi kuti ngozi mosa dzeidzo dzika mabvunzo rako ari right asi amira nemhoso yake asi mununa wako asi handi wati watumwa saka urimo zvakafanana sabokoyo kana vachitokamirira mhuri yavo pane nyaya yakakumirira mati hamudzoki muchadzoka because matihure ndopamuchadzokera kana musingatidzoka aiwa gwada iwo zvinoisa hatikukumbira kana iwo hatiudzunewo zvoita aiwa zvaizvozvi hatina chikumbiro chatiri kutora unonotora mai vako unotora mununa wako ouya iwe masamona aya ari paya tiri kutovapa iwe
Mbangu kumusha kule. Aiwa, zvako izvo nodza mununa wako. Kana pasi. Aya, wana mhosa. Ndakada kutaura nyaya ndakafonerwa ndikaudzana nevamweni vanhu. Musi wakaenda bepa kuna maiguru vakabva kukwira vakaenda kugoko. Vaenda kugoko ndakadani wamai nabamukuru nanatete 2 vainzi kwai vari maenemies amaiguru. Saka pavakaenda vakabva noudzwa chokwadi chese pachena. Murume akataura kuti inini uyauya mukadzi wangu, harisi urerani rangu, asiwo ndokuramba chete kuti mukadzi wangu. Mai vakandifonereni vakandudza kuti mwanangu kwauri kuenda kwamambo, bamukuru vako namaiguru varonga kuti ivo vanosvika vachiti hatikuzivi. Iwe audio ndokwanisa kuitsvaga mufoni vachitaura kuti zvinhu zvavaronga. Murume wangu haasi kukwanisa kuya panapa nokuti iye anenge ari kunzi neava marongero avakaita plus kuti ndiye munhu wandakaenda naye kupi n'anga. Pamwe ari kutya kutestifya kuti zveshuwa ndakaenda nani nokuti ava but zvinomafekta murume wako iwo takatidzana kuti hauiti mukadzi wechitu. Saka iwo ukangoita mukadzi wechitu nyaya dzako ndikudzitaura. Ndo dzimwe nyaya dzatisingazivi kuti nyaya dzei. But imimi naura inyaya unyaushata sikani. Imimi unongona nyaya yekuti uri kubleeda plus your family side ekumurume wako matsosi havasi united on naura yavo chete. Otherwise hapana nyaya yako nyaya kushata. Zvokuti vane maprevious maiguru nemukadzi kana nanatete handifungi kuti zvine basa rei. Mune secret rero sumuka mune secret rero pakauya mumwe mukadzi idzovhunuka. Nemurume secret atina ini ndaitomumanikidzawo kubva musi wandakapuwa tsamba kumuti handei because inini nemunhu tichinomira pamwe chete tikuti tikumisidzana tiri chii. Iye akandirambira chero mukoma wake vakatomuti enda kuuya kuno iye ari kutoita sei ari kutoramba nekuti kwandikadzi zvokubatsirai. You now have proof yekuti your husband married another wife. Andika, these are his in-laws. These are his in-laws. Am I nababa vacho? Proof yekuti vakarora iripo ndatoiona ini. Handigoni kukuudzai ndosaka ndati handigoni kukuradzidzai proof yacho kuti vakarora sei. Imimi mutiratidza atore list haizezamanga badani vanga zveurunoi. Ndozati kuti vane zvazvo asi uyo akarogwa harisi uri mubhawa. Sakurati murume ndiye akuti good kwandira anonditi kana aenda uko unoskoti mukadzi ari kuniti zvakare. Fanira murume ari kunyepa vana ava vana vangu uyu kana chimadoro iwo kana chimadoro unomadoro kwekwe usikagoni mwana akakura mumusha angazonzi nasa kukwekwe pakwekwe padhuze dai anga ari kuAmerica kwasingaoni dai takatomuona mumabhawa kudhara. Hatiri kuzviwa hatitodi kuzviwa nesowe osobhita hatina mwana womunomu izoanzana nomba mubhawa mushombe munomu hatina bhitwa ntaveni bhitwa samamba bhitwa nduku bhitwa pano pagwesera hapana mwana wavana pano vasikana vanhu vanonzi vanopinda mubhawa. Mahure ese unoona majweru anobva kugokwe anobva kumasvingo anobva kwagutu anobva komazove kupindurawo mahure azere umo. Hati kutodawo neso kuti adzokere musha kwavo nokuti vakaenda kuzozadza vana vari chwere mana vemunomba vauri muno kaenda pajwera apa kwaotarisa hure rekunhingi repazhombe pana paurwani vana masikosana vese vakabva mberi kwebhurwayo hanzonono kwete kuti hanzechi hatiri kuzvirwa hatitozvifariri because you are denigrating us. Dai anga ari mwana watingazivi taiti zvosaka namubvunza zukuru wangu kuti uri kudei panapa patisungoti mapinda muchipari hatigoni kuti munhangire murase vana kana murume
but you must solve ma-problems ese waonewo usafungire kana wakaenda futi kung'anga andika wakaenda haisi muosha wakaenda terera wakaenda trying to protect your dynasty kunyemba reza eka hazani basa rese zvinhu zvinogadziriswa at the end of the day unovana ndozotaura ana wabakwa kuri kuronsa kuti aiwa for sure I was trying to protect my house but let's call it a day ndozoita vanhu vanorovana so maoko zvapera saka iwewe uyu gwada wochidzokera iko zvino masamuel agwada mumupa samai topiwa mazita mapiwa mazita tosangana next musi wa 24 May takupai 1 month yeumori kugara pasi muchidaidai mutaudzana yes iwewe newo usazodisturba procession yedare nekuzonogofa mukwasha kuti pane zvataona iwo zvatoda kuti uita ndika pamusoro chief ndachikokumbirawo kuti ndibatsirewo vanasikana pane pamama uda kufona vanasikana kana zvatodai nemaonero andazviita inini ndine matsotsi angu saka chandakukukumbirisai semewo kwana gwada musatendere kuti chief vafonere kwavamagodora kuti murume wenyu auye pano because image yacho achadzingwa basa you lose mese hapana no benefit murume wenyu anodzingwa basa saka isusu imewo kwagwada ndimiwa ndichatonotsika ende mukwasha yachauya pano because inino wandicharikawo manditirawo chitsotsi ukaona uchiratidzwa kuti munhu akaroora pachifi iwe usingazvizivi kuti mukwasha neumwe mukadzi officially hapana chakamboipa tiri varume inofanira kuita officialwauya nemombe yako ita officially kuno kuti inini shoka ine kuva pangu pano ndaida kunyatsokunzwa point iyi inonzi yelist iyi ndo zvanga zviri mumind mangu ndichiti let's say unogona kutaura zvisizvo mukwasha akaroora iwewe sabhuti unonomira papi saka nhasi ndonyatsoona kuti mukwasha wangu akaita sei akaroora saka vakagwada muri kuzviona baba makaroora musarambe point munogadzisana nyaya dzenyu imi vasikana musatendere kuti vafonere vamagodora kana kuti baba navo vati pita uye pano basa rinodzingwa ndere murume wacho wamuri kurwira yanyadzingwa basa at the end of the day hapana you will be the losers by the end of the day ende ukaona munhu akadai hanzi ava vari pachipari pechi7 make sure there are 5 coming vakanzwa kuti wakauya kudare kune umwe achauya mark my words munhu akaita saise mhuri ishi inini ndototaura chokwadi semhuri ishi saka mukwasha tichisvikawo kumba womuona kuti ndauyawo kwachifi mandisimudzawo mandiinzwawo pano mandinyengedza muunoona kuti maitawo drinki yangu yakasimba kuuya kwandaita papi tauro wakasimba tezvake ndofunga yapera nji yapera tokozosangana musi wa 24 May uyu ndiwe zvombeka opi uyu mutezvarawo haana kuita sana gwada vegogo ava vasina tsika vanatsika esabhuku uya kutora unyembe dzake dzekugoke dzokandlara manje hazizivi nyembe dzokandlara mazishaaiana ndarama ndori hetman sahetman wangu hetman wangu uyu ndara uri kuona ndihetman ndine 12 mahetman ndarama uyu mwe wacho address yacho waone vagwada ndine 12 mahetman 12 kwete iwo unofanira kunzwisisa kuti tiri kuti sabhuku dzichasvika kwako futi saka ndichidzigadzirisa udi woregera kuita hasha maningi mavenyava Baba,